Part of it, yaman, Zim Papers, respect, yaman, Madare Sagatitangira, Mangoma, respect, Jab Praiser, yaman, Wingy D, Say Colors, yaman, even the late soldier love. Saman, this is a freestyle. To Simbi Saveku H Meturo, Vauya Kuno, Kutakuchora Gauro. Kuno kwa mtari ari mauro ndina sauro tabatato gezane tauro tiripa duze nemoza mangoma acho tichicheka ongereza wona vakuti sapota tiri mabhiza ndisu atibatike isu tunotiza ongedeza zvashamisa Zim Papers yapindira hanzi mpana uya omboti imbira patani rangu ndichiri shandura kuita zvekushafela vaudzi hatife tambopera toramba tichirira toramba takamira hatina kwatogumira zvemangoma hamufe matitangira kana kuti torera kozita zvipira yosauro we say no to drugs mageto youths maizia ndokavene ngoda kunokwanisa nengoda dzizere mudhara Mozambique tinopinda vanhu havazotadze kupinda but pane panotopindwa zvine mutemo but munongoziyawo people kunewo mageteways edu isusu echigeteway tekuti 2 hours tenge tatodona mudhara unoti kudii kumabhodha jumpers zvine risk because ukabatwa tomawana ako aya mune rwizi ka mune makarwe guys sati kana marova ti madrugs madawo jamba bhodha akako kune nyoka ka kune mhuka dzinorura ka chingoita vision rechimwe chipassport ovaya munhu waMwari kumoza kwakanaka kune bhutsu ukapinda zvine mutemo hauna ndemo waiziya unogona kungotemwa nematemo sofanira kurotso kune bhutsu motora bhutsu moenda toners kune marobots moisa mumaflexi motanga kutengesa masmarts amenye munhu waMwari zvekujamba charamba ita zvekuti unenge uine chidhindo kaunodhindirwa wodzoka kumba sadai kungoita jamba kunge kamba inini ndaramba ndati vakaiwo tuimba zimbabwe amenye munhu waMwari ameni nekuti eka kuenda kuMozambique ka wakastika ka unosvika useswa cheni aona chii nhasi handina kupfeka hangu cheni but ndiri padhara ndiri padheni mudhara kofana sei muchida kugara kumusha imimi ndara chimwe chivision type yetumaflame tokufema kamiti sichazika unongochibatsirwa mukuona chimudhara they believe kuti mavillagers hatikwanise kuita zvinhu izvi so isusu toda kusimudzira we wanna make it in town tiri kuvillage maiziya toda kutopisa kutauni tiri kuvillage waona hatisi kuda kuenda kuHarare toda kuti Harare uye kunoku chii chinokunakidza kuno kumarusefu sichaziye kunoku mudhara hakuna noise hakuna zhozhowe plastepe yemuriwo mudhara nahwawa ndingopinda musango zvimafuru mbora chi takatodyara zvese tenge kana uri geto yotibatsira mangwana mudhara zvese miti yedu tenge tichichengetedza kuti wakuru wemutemo wafeme mweya wakanaka mudhara kunoku farming hatina nguva yekunotsvaga kuba kana kuita sei senguva yekunaya magawu akazara tsvaga mari dzedu semageto youths waziya jamani but choni